ningirikini rera iwe rera wauya nehomework here nhasi ndakugadzirira saizi yakanaka ka homework yemakara iri kuwanika mupepa rekwayedza rere ndakutongotenga bepa rekwayedza rere ndorata kutongotenga zvese zvirimo imomo mabhuku evana vese vechikoro imomo amaejemu ndasingatombozviziva kuti zvinowanika mupepa rekwayedza kurotenga pepa rekwayedza ipapa parera ike zvine zvatisina kana stress yatova free pana wenengerekene makara fanike ini makara anga nditemesa musoro emakara iyi asi ndoda kutenda Mwari kwayedza yandigonera zvisingaiti pepa rekwayedza kutongotenga pepa rako rekwayedza reyovhura munhengerekene unotozviwana zvirimo mabhuku ese zvevana vechikoro inenhekeranzi chii new curriculum ye kungotenga pepa rako rekwayedza unotozviwana zvese zvinonga zvirimo imomo kutongovhura kuverenga kudai kana uchida kutonyora izvi zvifanike wakafoira kungotenga pepa rako rekwayedza chete wakutoverenga zvinhu zvese zvinonga zvirimo makare imomo ndozvandava kutongomuita ndatotenga pepa rekwayedza haiwawo pane kuti mwana adofore zvitori nani kutenga pepa rekwayedza oraiti bhururu tinoonana